Nzwika. Kana. Awadi. Mafuta nyama ni dada sana. Ma. Anya unwira udaro. Aswiti. Ndo ndiri. Say guys. Maruwa vanaka swimwa chidi. Let's just go for maruwa vakanaka. Ndika vitu wazo. Say guys for the people. Saka pa nasi makuseni. Tsvaka mbudzi. Guys, thank you very much. Takapuwa mbudzi ndingombe shemari akanzi ndambotenga chimbudzi. Saka ndikuda kuwandiwa nezvinhu obviously. Takatanga tambofambisa zvimwe tichimbotsvaga unzwa kuti mbudzi dzikuwanikwa kupi. Saka sekuru vangu vachita research vatsvaga kuti mbudzi vangadziwanepi. Saka vane kwavangu vakangohwawa. Saka vakati zoniuya ndakazoona vakazoona zuru. Vaiti hanzi yakakura. Saka ndoyatoda notasa. Mwana vari kubvunza kuti murikupfeka majuzi kuopisa yatasai sekuru kakera. Kuri kuti makusensena ya kuri kuchitono azingaite manheru. Hama waindatoone neflu nemajuzi hamune mchindibvunza yakuti kupfeka majuzi kudai kwakamira sei kokoko. Right now kutanga kukupisa so uchinzwa kutondorwa. Then the other thing, plastic radai kudzarira kuti plastic richeronwa. Ndakavata ndiri fema. Ndarohwa nemasinus manje. Ndane flu. Ayora masai ndabva ndapata zederera mudu zederera. Sekuru meiza songe. Zederera. Zederera mudu zedikuone andineziwa. Zederera mudu zedikuone. Zederera muduze ndikuone. Moda mchiti zederera muduze. Oh zederera muduze. Ite ndizo. Zederera muduze. Zederera muduze. Zederera muduze ndikuone. Zederera muduze. Zederera muduze ndikuone. Zederera muduze. Adei. Kule manyama. Kule manyama mimi. Manyama mumazive. Manyama. Mazare manyama ndiveriza. Sitazari ndingakuperera manyama. Mukuti aseni. Inogora kuaseni mukuti. Inogora kuona seni. Usabugwari. Sabuwari chaje vari kweri uku. Amboona sabu. Telebi. Owe tompoza chikiringa kuona indrakanga kungari. Wanda samba masabu. Adongo gara vari vatomukora kwakona pezira makubura kuitanga ndi pakatanga ambati mchirmu omsawa isawa ni baba nimeona papa ndi Wanaiti muda utema himwe zvetini bhuri. asandi kunoza kuchira chero kana muriro wangu kona kubereka unobereka vana vakabasito modziye kakabata samaseti zvokuranda kuzonda kuikana akadira kura kuvani kuvazukuru vangu Apa vakabvire kuno kwako uyo mwana anga akadzara utana naindinga vaine mwana wacho saka vakangora vamuchaiwanda kuaake zara zvokuti kuvaake vaende kumwana vatayo ikoko vakangotorana inogara chocho kuita kugumbuka panapa kurumisa mitombo
vanhu vanenge vachigara kumusana vachinyeba se kutiekera kuti kutomboexercisa kudungu vazobudava vanga vari vesemana sekurangwani kuti paserapo tikati hatifambei chii vandikajutiwa asi pane mbwa aizve tobatwa shamhu idzi aizvo kufamba timashizha aipo murume chiuyayapa padhuze aiwa ande murume chwabo yashamswa ainabanga ivo vari kure kudaro aiwa ande iyo hane yakuya iri brown kuti kuwe unaona ingeri brown hainge zindai kuti kuwe indo tisvikewo tachimonyebherwansi ino basa rokugara nepagare makadii kuti zvokukanya womoumba nasingade vhidhiyo anenge akaita sei ndavadataura nozura kuti tete ava ndimai dziripo here mazviwa dzatobuda saka pakaipa dzozodima chicho manheru vanhu vachive mbudzi mukuita kuita makwikwi chaiko nozoropa pane 3 vanga vauya pano vaida mbudzi dzadzisipo futi ndakavarambira dzabuda dzekuti masikari kana dzazouya kuzomwa saka toita sei sekuru
aiwa muvape mari yavona tongotora mbudzi kondopuwa mari usina kuiona auya zvingaiuye first andadza kuiona ndo maitiro webusiness ndokudaidzai kana dzamaska kuma1 dzinga dzauya kuzomwa mvura kuma1 pamwe ndi ndabuda modana sei manje amuna foni ndinouya kumba ndinayo ngatichinjane manamba haya iflu ida kunazondidzadzika vero ndofone filimu nomuchireyefe vasikana b vape nhamba dzatafadzo saka guys ndangotite vhidhiyo yekuti tauya kumbudzi vani kunozoti ko mbudzi yasekuru iripi yatakati yemuriwo ngaitiwe pamba muwane muriwo ndokwatiri kunotauya kutsvaka mbudzi anozviona saka tanzi dzabuda takakumirira kuti pamwe dzauya pamwe vachauya nayo here handizi kuti zvichafamba sei vantu vachangosungirisayo zvayoto kana akangodzoka mukomana kubasa kwari kwaanogona kuibata wouya nayo handi makaiona ndakaiona kata zvangu ndakaiona